vanhu vobuda vachiti end road for Mayor Jacob Mafume pakupisa manje. We've heard him achimentionewa naBombshell Geza in his address yamakuseni achinzi aiwa is one of the people vatiri kuona kuti vari kutetena maresources enyika vachifanira vachinobuilda mamansions avo and the lights. We never know zvimwe zvavari kuita nemari idzodzo. Pasati apinda mashoko ari kuda panapa tiona kuti is the mayor weguta reHarare panguva ino achimentionewa panapa nemaconsequences aasangana nawo manje kuti Bombshell Geza mamunzo achiti these guys mukangwabata vanofanira kuto take accounted for, vanofanira kutosungwa nekuti vari kuba mari dzenyika nobva subscribe or like on the bell icon. Tipinda panapa apa yendo yeX Mudanyi kwaMchinzi. Harare Mayor Jacob Mafume has been named by war veteran leader Blessed Bombshell Geza is one of the key figures facilitating corruption in Zimbabwe. Mafume, who came through on an opposition CCC ticket in 2023, became mayor after the removal of Ian Makone as the capital city's mayor, following ZANU-PF's capture of Zenzo Chabangu and their use of him to destroy Citizen Coalition for Change through captured courts, which legitimized his illegal recourse of members of parliament and councils. Thomas Kwaruda panapa unzi aiwa panapa tichimuona Jacob Mafume achimentionewa zvatodhakwa. We do not know kuti zvichapera sei. Panapa vanhu vatoshamisika. Takambounzwa team recommission of inquiry vachimubata zvekare vakambomuzunungusa achiratidza kuti aiwa this guy akanyatso kudhipa inside corruption yavari kuita, but tiona izifu ari kuita service provision but pasina. Tiudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Enda kume section medu mafungiro enyu, subscribe or like and